Varume soka, iyi haisi life bai. Waona mwana ngachitendera no Range Rover, isu machiti state busy kutimana no makuwa munomu, tichitambiriswa matere zvaweni. Haidi hwi, idi gogogo. Yangu nyahwa ichere, ndo iko isingaperi varume. Chingango ndatombedzwa varume kumusha uko, ndichirima mapune angu, waona chitozoti kwangiri beti kunobewa zvese zvaunoda. Zvangu zvichere. Imimi dedi magarire kumusha kwangu achigara kuEbeni kunoku. Namana, handidaiso tori timu hombe mumastirits umu. Imi pama muri busy kumanga madhunduruko, muchidyara majirimono. Rimwe timu rato busy kuapply kuhurumende matenda ava approve. Ezvinezvika vakumhanya nemaGD6, isu tichimhanya nemapiki nemafoshoro kudhantoni kunoku. Zvikwe zvamana. Nyongono yako iyo. Chicho unoziva nezveupenyu, he? Ndinyepe kana chibodzi zvachene chaunoziva pawakamhara ipapo. Paribi. Ndikutokuitira favor shomore wazwa? Favor? Ifavor chaiwo shomore ndikukuitirai. Unodenderebo kufundisa zvese zvandakafundisa zvazvikonerepi. Handida usingasvikoneba. Ipapa mai manje anhu ndinenge watopedza chikoro, wojena industry yangu iyi. Kana usingadeba kushanda neni, woenda kucontraction uku. Handi ndori basa rachona irori. Semufanana bakani. Hangoti muri maradha edu chete meziya. Takakumbira riyazika, munozogumisira matishinga. Badai pasina zvo kumata kuzoti muri kungapi. Mukati mundidzidzisa basa, kudzidzisa mwana magepe ekuita mara mindidzisa graft inorwadza kudai soiri. Zviko zvidhedhi. Kundoti ribozvitaura ba. Deno ndozvitaura chete zvokuti ndiri kungapezvo. Ndaikutamura bakani. Chiko chinombondinetsa. Imeseji yako apena mfoni mangu iyi. Vanhu veko neti soka, wakundijairira manje. Wandencha anopinda medgota mayo momuenda kwapunzumura wese. Denchirwa munhu wese nochitorobo wese zvaweni. Tarisaka meseji yacho dhedhi monoti ndei. Yes. Ibesibedza esa meseji yoshomori. Ndahwinha. Yes. Varume soka. Ndakatamba kamboraro UEFA noro Premier League. Mwari muri yozoshuwa. Yes. Hinde kumba mwana wangu zvedu zvaita. Hindei. Dorori kuriku, dorori dororo, dorori kuriku, dorori doro, dorori kuriku. Ingoda mukadzi wangu. Tone kuno kumeseji yacho na dhedhi. Tone. Uda kuoneka wewe nyaka romofida ibvapa. Chisho noziya nonodze betting. Rongedza mafoshoro edu apo tiende. Ndombozvidiwa chere inini zvokusanisa nozvaro kuzocibhoye zvanamuseya mwazvo. In fact zvimafoshoro zvisiye zvitaye uko zvinotiparanga nhamo bakani. Hinde mwanangu. Vakatsukunya. Muri kufunga kuti muri kuitei ipapo he? Ndikupi kwamuri kuda kuenda mchisiya basa rakawanda kudai so? Regai kandichikuudzai. Nhasi muri kufanira kuchera 14 graves before sunset ka. Pasina izvozvo consider yourself fired. Tiri kunzwanana here apo? Usamirepo ndichire makuwa 50 nozondidzinga ba zvako foromani. Handitika basa rako richadori daba wazwa. Ndichadodaba zvokusanisa nomboya nenge iwewe. Chimseya mwacho munhu. Tora chibasa chako cho, woenda nazvo kutoilet uko, wonochita tishu. Nyongono yako iforomani. Mr. Katsukunya. Wait. Sembwa. Handinozvinzwa futi izvozvo. Takunoziya tangokushinga panapa. Mabude, takaenda. Nenge examination nhamo yandipinza mukirasi. Yakandipinza chando ndakapfeka jazi. Zvakadzvanya. Dhukukanga waya hazvibude. Nhamo yakandigadzirisa masasi. Nhamo ndikaibata sakariso chapasuwa. Ndoipa bomba jaketi ndotigara pazuva. Ndoitsikirira dhaza ndoita mekushuwa. Kana kiipa zvibhakera nenge matini nzuwa. Nguva yangu zhinji yakazowa yokusuwa. Yakanditadzisa kuwa zvandaida kuwa. Vanhu vaindiziva vaindidedza kazita kochirungu vachinditi very very poor. Osikiti gore ratichaita mari. Oyesh. Sekuru. Muri good mood kudai so kwakanaka here. Sekuru oshomole. Masekerera kudaro hanziko. Ko ukasika kudzoka kudai so kwakanaka here. Mwari wariyo Bridget. Ndawina best bets. Ndakatamba tiketi ro 10 zigi raibhadhara 16,000. Ndapunzumura. Hinde kokorekta mari warume. Mwari wariyo shuwa. Shuwa here sekuru. Yes. 16,000. Shagaya. Apa dhedza pakatamba tiketi roroka. Ndantoripo gaya. Vakatombodoritsira parodhi. Ndikati maya dhedza musanita mzee pamunobuda napo shudhu. Vototamba ngapai bobo. Nhasika. Ndopandikutoti tiri kumakomba erima. Ndikati Darken, imbocheka kamutakitiki yacho nakudai nekudai so. Mugenga wangu. Imbomira kani woshomori. Bridget mzukuru. Tobepi saga rokoisira mari. Yakawanditsa bakani. 16 yese chere. Warume soka. Don't worry sekuru. We can use my monarch. I think inokwana imomo. Harite dike resutukezi rako ro Bridget mzukuru. Wanofinda bakana no besibetiwo. Vanogona kupa matrain US yega. Inokwana idedi. Handeyo mana tozosvikira kwavharwa. Ngatikasike tosiyiwa nebhazi. Tisatenda kawanangu. Ndinoti munhu ka andinyepe zviri pamoyo pache. Izvada kuti tite no life yache kana takorekta mari yedu iyi. Shotiro ekweyo. Handirisena kudedika. Sezvo ndiri ni first son of the soil meziya. Ndaitongogautika bundu rakapinda meziya. Takatongononanga kana pa before meziya. Takangononyundura kana 3 magomo makaravhani meziya. Takanomaisa pamuchika panari zende pai. Takanomanyoresa kumashure kuti boss Mabude. Ko iwe Bridget, hinde itoni. Nini sekuru, I think it's just best tikatora mari yanditika. Tovhura law firm yedu. Inenge chinzi Bridget and Angles law firm.
sekuru oshomole tongo waito getman ava handiti ndo vakatrena karate here. Imimi sekuru baba oshomole ndimune makurana garden sezvo muine ruzivo rwekurima kudai so. What do you say? Iyi meseji yacho iyi shotoro ikweyo zvionere wega ipapo. You sekuru baba oshomole ndochiichi he? Makati makakwana here mimi sekuru. Meseji yakanzi use your phone to bet for your favorite games and win up to 16,000 with best bets. Pamaona pakanzi Ingrid bet wawina 16,000 papi papapa. Makabeta nefone here sekuru. Aiwaba, ndakaenda ikweyo kushopu. Tiketi rondinaro muhomwe mangumu. Udati ndikupangidze. Nyarara ayuko. Masizino anenge embiti. Makambona muna chiwinira mufoni yatambira ikoko here. Mandibhowa zvisingaite oichifoni chenyu ichi. Ndo anonzi mabviravira manje. Saka muchaita sei naidhedha zvamasiya matuka vaforomani kubasa uko. Hambaina soka muganga wangu. Varume soka. Hamaiwo. Baby moro kani hensi nambokuona wakamira pachiteshi asi une stress nditarisa usawandize kufesi kuzopfeka zvine mechi kasketi kako kakadobana nepesi.